Ari Musai. Saipata baba yuko na. Sana ndio bora na ngoipanja yimso kuchakuza. Sai. Tawala ina. Nokita musi. Tawala ina. Loud. Saiba loud. Nipa loud. Tawala ina. Hello. Mas kerasa. Nanti kita ini. Telepon. Yes, Sai. What is it? What is it, Sai? Sai, what is it? You will over it. Am I on a phone yako mne picture amesema didi mkazi wa mungu mamsi ziwe. Andikuti phone yatu phonera inayo. Mune picture maya vachigraduata. Moya muri pamochete. Vakavakudza here kuti mukadzi wemunhu titori mukoti so saka tatotora foni tifoni tione tadaona takasevhiwa here taiona akasevhiwa zvese nefoto tinazo. Ini ndinonzi Senator Chifingezi kuchegutu. Oh, nimaini wenyu munogara kupi? Tell what? Mogara ngalo. Oh, nimaini wenyu. Baba, nimaini wenyu babudi. Nimaini wenyu babudi. Oh, anonza ndiro. Alright, titaura ina utripa. Varipo, alright, muromu kato maitoke. Ani ndiro kuri munga. Kapi. Taura ini, ani ndiro. Kwa ndiani makamseva. Hello. Vanu gara kupa. Anti taura ini. Hello. Anti taura ini. Murumu ateta. Vonza ini mandimutita murumu ateta. Umunogara yimukadoma. Alright, it's okay, I'm glad to go Zifambira. Mukadoma muri papi? Ndio maana msio kwa It's okay. Ambu etorele ndizutwa ndiani Uyu muntu namunzira kuchitungisa. ayo vantu kana kuchitungisa Rimuka kuno. ayo makati baumwatete ati ndo kana kuti mwa kwende muri mwatete Samunuziwa. Sio mwana kwanda sasa tunomzira kuchitungisa. but mwana namba zake kale Namba ndina. maizidi Azita vasikuru anamdzimai anisimirana nemudzimai wake. Saka ndakazvitsvaga ndikaongorora kuti chiro chatinenge tanetsanangura vanongosimudza nhare kufonera vabereki. Saka pane manguva yakazoita kuda kuenda kuchikoro kunoita kosi yemakeke netebo. First course akaenda muna August vanogara yainge one day asi yakanopedza mazuva matatu. Second course akazoenda muna November. Then course yekupedzesera akazoenda muna January, 12 January kusvika musi wa22. Asi mudzimai wangu ndaingosaspecta tanguita zvaMwari. Musi wa21 ndakafonerwa naanonymous call achitonditi baba Karen muriko here kumba? Ndikati ndiye. Anondiziva kamugara kwese ina hana kuziva. Mai Karen muchiinavo here? Kutaura kuti Karen kamwana vakati kufonero musamaita mubvunzo dzavo ko mai Karen muchiinavo? Ndikati mudzimai wangu ndichiinaye. Ari kupi? Ndikati mudzimai wangu akaenda kuHarare kuchiturisa kunoita kosi yemakeke. Munhu yakanditi kwete, mudzimai wako pane kwandiri kumuona pamba paruga kuti munhu yaka akandifonera kahaita namba
haana kuzombowana mukana wekuti andipe nhamba dzake. Ndobva ndagara ndandisikakwanisi kumubata. Pakatanga kundifonera yanga iri musi wa 22 akazondifonera zvakare ndiri basa. Saka maane umbo uri kuzandipa pazvikuitira. Ya umbo sekutaurwa ndikutsanangurana. Saka musi rumwe wacho hamena vaigara kuHarare ndokwavaionera. kuHarare ndokwavaionera. Saka musi wa 22 akandifonera kuseni akataura neni mudzimai wenyu anogara kuTenward anodai chindipawo nhamba dzako then ticommunicate. Akaramba. Aiwa munhu adini. Saka ndakazongozvisiya zvakadaro. Musi wa 22 yokumanheru akabva ndifonera futi anonymous call zvikanzi mudzimai wako ari kuuya akapfeka dhirezi reblue ane handbag repink nekapesike black abuditswa nemurume akaperewedzwa nguva kuma2 o'clock. Zvisvika mudzimai wangu akazouya kuma6 ane basa rake raanoita kurimuka kuStarbar. Ndobva ndamutambirawo zvakanaka murudo kuenda kunonoka handazombofuya nekubasa ane vasikana vako basa. But nhumbi dzakataurwa pafoni ndidzodzo dzanga akapfeka ndizvo. Saka mudzimai wangu ndakambogara pasi naye kumubvunza uri kumboita sei? Tenward. Hapana zvandiri kuita. Iwe kuHarare waigara kuri? Akanditi ndaigara pamba ipapo kuchikoro kwaienda vainzi vanobhadhara $25 yechikafu then accommodation free. Saka ndokwawaigara ndokwawaigara. Ndikazomubvunza zvakare maikupa inini moyo wangu uri kundirambira kuti waigara kuchikoro, imbondiudza kuti waigara kupi? Akati ndokwandaigara, kana mukatoda munogona kufonera mamai vavo pandaita kosi vanokuudzai. Unfortunately pakazoita nhau yekuti chief wangu ane mwana wake mucontract akamisa macontract Nanada kuti baba. Nyaya ndeyekuti nyaya yangu ndeyekuti mudzimai wangu ari kundibudira ane mumwe murume ari kuura. Nani? Nemurume wanosangana naye. Murume anonzi Saidi. Ari. Ndomafara masamono. Murume anogona kumusamona mambo nekuti mudzimai wangu ndiye ari kundishora ari kuenda kune murume. Murume taidomunda nomuchizati mune umbo ndautora mukati. Saka iye mukadzi wangu anoramba achiti handina murume wanogara naye ndiye handina. Katika makutipirwa nemunhu maribata makadimata means sekuti mubate izvo zvikuti means ndakadzitsvaga ndikaitawo zvandakaita sezvo ndikutsanangura panapa. ukozvizvo zvinonaa zvonetsa ndikati vanhu amai kuTenward muri panhamba ari munhu akataura mudzamai vangu vanopfeka masudani kuti masimuka kuHarare soro mai vemuri kubasa zviku kwemakataura nei kuti adzokerei kana muchita kuti mungoita inini semumwe wangu wandinotrust aingoti ari kuenda kuchikoro and pandakazozviziva ndopaaenda kosi yekupedzesera musi wa 21 ndopandakatanga kufonedzwa nyaya yemunhu uyu. Saka pandakazogara kuda kuti ndizvitsvage munhu anga atouya and zvakaoma mambo nyangotida kutsvaga. but ona kama babatsirana isizvo katitonga tikutonga handikudiva apa dambudziko randauya naro panapa nderekuti nyangwe chandinotaura mukati memba mudzimai wangu haachateerera nyangwe udii anotoudza mashoko. Saka ndopandakatsvaga nyaya iyi ndikaona kuti no ari kukonzeresa murume waari kutanga kugara naye uyu since November. Pese paenda kuchikoro ndiye murume waaigara naye kuchikoro, anambobvira atombonogara kwamai vavo. Kana akagara less than 3 days aigara kuTenward mudzimai wangu. Saka murume ndiye ari kukanganisa magariro. isakati achimuda
tinaye Mudare so Saka vatatu mutatu matura mombe 5 kuzvirimidza munawana wangari namai tine vatatu mugara kuti uriyo tindoka avariyo muri pasaba pati mai aiwanyogwa izvizvi ndakatozvona nezuro ndandi tabhayana kevi muri pasadza vari amen murume wenyaya kuchema-chema kubva zvamadiwa kwanza mukamachonyatsa kunetsa asi vari kupai zvavo vantu vakuti vachita vaneta hauchapi murume wekuti wakakwana mambo kutaura kuti ndo zvichekuda munokwara vantu vanana ava nditete vangu tete vemudzimai ava ndigogo vangu mudzimai wasekuru hanzvadzi yamai uyu ilast born yekumba kwedu ndisisi avasikaisi havana chavanotaarovei gadzi ari kuita sei ndo nyaya chaizvo muri kunyimwa bonde here kana kuti hamuchapiwe zimapuro parovei Mudare aiwa zvokuti sekutaura vari kuita zvemba ukaona mukadzi uchitukamudza anoramba haana zvaanogamucha izvozvi nyangwe kutenwadi kwacho aitogara nemunhu iye vachitowacharesa asi kumba kwangu haachandowachiri kubonde tichataura nezvebonde and inini kubva pandakangozviziva kuti mukadzi wangu ari kubuda ndo zvaari kuita vakazviona hazvikodzeri kuti ndisanganiswe nomwe munhu because inini ndini ndatoshata ndakakosha aigara pandiri asi kuzotondisema achienda kunogara nomwe murume kuti minzi iye ndiye akosha ini handisisina basa saka muri kuti ndonyaya ndaiva nayo pano imi mauya nayo kuti mundibatsirewo mukadzi machada ndimakuramba bonde rikaiti munzwa kuna mai mai vanovanzorova madzimai anotaura chiti kunedza ari kunyima umwe ndiani ende chii chaicho chaicho kuti kwanhumbuti kuzvarira panhu ida kutandirwa ingoro murume anetsekana inini kubva patakanetsana Saturday takanetsana nenyaya yemwana ndonyaya Why mwana aita sei vachirova mwana vairova mwana saka ndakazoenda pakati basa kune mwana varume vavaineka saka ndikokumisana vachikaita Saturday ndo hatuchi iyo vakazorova vakatadzosirana zvapera zvakadaro tukazongochinjana mashoko zvikangopera zvakadaro saka kumisana kwatikaita musoro nenyaya yekuti kangotauka katangogara tinako kubva tichingororana tandangoziva kuti vanonge vachingopopota chero nguvai chero usiku hwese vakada vanotogara kusvika kuseni vachingopopota chero vana vanotozviziva saka ndakabva ndangotora guruzira kubva ndabuda ndivanenda zvakukuwaridza muita ini ipapa patanetsana nenyaya yemwana ndo nyaya yanga vachiti ndo yavandinzira ndoyanhandichiziva varikutaura kuti ndinoona vanhu apa vanazomhanara nyaya idzi kunyarara kuteta topedza nadzo tichitoziva kuti aiwa wakausiya pakata patinozomuti manhara nyaya yayo mambo vainzi tinenge taona kuti zvinhu zviri mukati mayo hazvinomira zvakanaka pane nyaya yekuti mai havaenda kuchikoro vati vasingagare pachikoro vachigara nemunhu murume wavo yaakutaura then pakaitwa graduation mai pane vanhu murume wandakaratidzwa muchipfekedzwa magauni kuchikoro munaye aripo papone akanga munaye musi wamaigraduata chii chenyu pamakagiraduata kuchikoro kuti tsainhingini muratidze mama ndokuti ndanditi munhu ataure aiwa inini nandingana muzvitikanonisi moza hamusimega right kekutanga kuti ndizoya kuno kudai yanimbokunzwisai audio rake maybe ndokuzvite otherwise buritai but still munhu anyangwe aiwa buritai mutaura nehama dzenyu still tada munhu wacho wamukuti ari kudana nevanhu ndoatodetinaye ndo tinotonga odioburisa abudi
Kati muri vanhu kadzomuruza achitodzoka nokudii kutirekawo hapana si kuchiita sabawo chiratidzai mama apa itanga audio first toda kuinzwa itaika kuti inotonzera moda tuterere kuti zvikuri inyadza vaingotaura utorerei right apa ndanjimuonesa ngandida kuti titaurira netiri vaviri munhu but titaurana kwacho zvinoreve maimboudzana zvinorevei ndemabudisa picha mundara wangu kana muchida ukavatukadzari kuura usamhanya vaimbo izvo zvanhaumhanya unonombo nombo totonga munhu anenge bozi nyaya iyo inobhadharisa zvinhu zvakakura haidi kungopomerwa munhu zvisina umbo nyaya inodhura zvinhu hainodhvenyamaitaunano ndafunga kuti udatutaura nomunhu saka muri kudei muri kudanana here yemurume wakugraduation murume anonzi Saidi murume anonzi Zeni ndiani apa munombowanda muritora anodzidzisa kusema ndiani ndiye chikomba chako ndiyemunomzira panyaya ndongovaziva vachivepa kune vamwe vachivaitira mafuta vaiuya nei vaita nezvi vaita vamwe vavo vanenge vachitora mafoto ndiwo mafoto vamwe vaomafoto kumira vaitorwa navo kuti zvidii asi vanotombotorwa neni ndega mega apa muri mega harisi kufotora amai vetu ende mamiriro haasi mamiriro evanhu vasingawirirani gandikuratidzei marisi wa amai vetu varuma ndo zvinozotipa shunge kuti ano kana dzakamira dzakadai nyaya man'ara nyaya yachona apa mai vetu mapa mafu ndiani kebizikora anozani anonzi Saidi hayo ndiye kuti apa manje vanga vakatoziita yangu yamusadani nyaya iyi mambo ndakaifambira isori amba yamusadani apa tomuda munhu tomuda muchagei aripi andiziva kuti anogara kuti aiwa kabati muchagai information namba dzake ndinadzo but ndakati handingamufoneri isati ndauya kudare kuno aiwa munotiba tomutsvaga hatipomufoneri
asi kwaanogara mukuziva ndinongoziva kuti kuva unoshumiza vachiti vanotora mafoto everyday panograduate wava everyday kwete everyday kusine muchigara muchimuona i ndipako pachusi wacho ayo matinomuziva mupota achiva namafoto Makumboziva kuti pikicha mune pikicha yakadai ina baba wekwenyu pane vanhu vaitokuonai vaitokuona vaikuonai muchiita zvamaiti ipai varume avo ndo komfoni mafoni nyingi yako. tinadzidayana foni yavo 0772 then 720 then 540 Foni yamaya. tirari mudayo namba toona dzobura saidi Vapei vachiperedza foni yavo. mwana zvakanaka ide kungotiudzawo zvakaitika murume nyanga kurambiri kuti maanora kuarani ati zvoda ngobura pachi dzidaire namba dzatidzo ndiyo ndofoni yako saidi aiyo kana dzaimbofoniwa zvinoni hapana chinono 0G ipaiwawo zero chi basa rao ndekubudisa nhau zvezichitika saka dzofana tokudasira zvinhu Handi 0772 720 540. uyo anaro buritiwawo mwana musamurika tenwa aya but aikadzoka yambofoniwa vanouchenjerera macho Arimo sai. taibata baba itonamba Arimo sai. taibata baba itonamba Ngoipacha nyuso tichakuudza. Sai. taurai naye nokita muzi taurai naye Loud. Saiba loud. ipala taurai naye alo maskarasa anzi nditaure nemi iphone yesu sai uri sei sai sai uri sei iwe uri pavhoni amai vane foni vane foni yako mune pikicha mese makadidi mukadzi wemunhu mamuchiziva we handikuti foni yatiri kufonerai nayo mune pikicha mai avachigraduata muri pamwe chete vakavakuudza here kuti mukadzi wemunhu titori mukoti so saka tatotora foni yenyu tifoni tione taida kuona takasevhiwa here taiona akasevhiwa zvese nefoto tinazo inini ndinonzi seneta chifingezi kuchegutu nemaini venyu munogara kupi tenwati mogara mungadomo ndemaini venyu sei baba ndimani wenyu pakudini ndimani wenyu pakudini vanonzi andira orit titaurai navo tiri pano varipo orit muri wemukato maitsoke ani ndiro kurimuka papi taurai ini ani ndiro ndiani makamuseva vanogara kupi kwacho
Hansi taurai. Nogara umu. Hello? Hansi taurai, hansi taurai. Mwateta bvunzai imwe ndikuti muri mwateta. Umunogara imukadoma. Alright, it's okay, man. We're glad to go to family. Mukadoma muri papi? Ndio maana msio kwa It's okay. Uyu muntu unomuzira kuchitungisa. Ayo ndogara kuti mwakwende mwatitweni Samuziwa. Siya mwana kwanda chava chinomuzira kuchitungisa. but mune namba dzake kai Namba ndina. maidzidi Pedra kwa kukadu. Vambota vazizi. maidzidi yangu namba Ngoma watete. namba ndoengizi kaisi moza maidzidi kudai pachena kana makaita madhiri iye ndoda ndatikubvunza yaka tinofana muchacha anowanika kuti asokuvara ndokurumuka makatobva kuno sidziri muchidai anogara imu tauraininyambo Impromoza chanogara varari. atinogara kurimuka kwai ndimuri muwatitweni ndivati Ngata ndoziva kunogara muri mwachekako. saka zviri pachena Zvinoita izvo. amwe tibatsirei ndimunogona kutibatsira oya mudzeitatokumuzinda mai tibatsireiwo tisatiomezei tibatsirei munhu wechikomba chei munhu anotora mufotozi Tsanangura wandaita kuti vamwe vacho vanotora mafoto. vamwe vacho nhamba dzavacho kunavo kosei mune dzake asi anotora mafotozi kosei mune nhamba dzake anodhanisi konhamba maidzi Usatipedzere mukova mai. anogara kudzungudza papi anogara kudzungudza papi Muiziwa. Handikuziva kurimba kwacho. Mukanjira. Vatombokumbirai. Vatombokumbirai tende nemba saidi. Chakumbirai kudaro. Achiye iwewe uri muramo wake. Iye akatora vatete vako. Ndopati kuvhunza pano kuti vatete vacho unovaziva here? Wopindura nesundare muno. Vanatete ndivo vari apa. Kuti vatete ndivo vari apa. Baba ungatibatsire. Ndi baba anzwa. Zavanhu vanobatsira Mota iri kuenda makwenzi. Vatete ndivo ndinomunonya ari kufona pamu. Baba vasime mwana kutamsikana vanotoshambisikavo siyana inavo avatombori munataura Shamisikawo
amusoreka kushamisikawo kuti mukwasha wangu wanzi ndofungwa dzekuti kanaita nyaya dzinotoedzanzo mukwasha wangu iyeyo ndagara naye handizive kuti handinofunura vana 30 hakuna kana chinhu vani kana senti chaichaio tikamubvunza kwasha tinotsvaga mari handina katoshamisika kuti ndasati wakudzura mari anopadare kuti nyaya yake inzubei chepiri ini ndafara kuti mwana wangu zvaandisvitsa zvakaonzakidza zvinhu zvavasingamuziva chokutanga kuti dare rizive kuti mukwasha wangu haana kuroora handizive chechipiri kuti paita mumwe mukwasha abatwawo nomumwe mukwasha asina kuroora saka ini ndafunga kuti nhasi ndofunga ndokuda ndakatofuma kuti ndaane mbavha mbiri mupazamba mangu mapedza saka muri kuti chinhu muri kuti zvakanaka here zvekuti mwana wenyu oda kuti murume haana kuroora anofanira here kuzviita kana kuti munofanira kuuya kumatare muchikomurendera mukwasha unokuuma musamuziva tinobatsiridza futi kuti kuwasha aroore kana asina kuroora munotouya nediti motaunganoona tomudana tomumanikiza kuchamwari shanguva yakatobvisa tikati nezera rake iri here angada kuuza izvozvo nezera rake iri baba ndori mazera akapfuura iri kana iwo kupedza asitanyeri kupedza kutangisa kwacho uyo asita atangisa haana hamutomuziva hatitomuziva ari apa mubvunze hatitomuziva izvo saka nditoti ni zvese zvikwambu zvikomba zvese kana zvitaisa zvese zvikomba zvese zvitoshaima mberi pangu makuru nezera ramuna ranifundi mwatari hamusi mubereki kwai mubereki anorasa vanhu so kutonyara kwamama kaita mama kati bcause mamusina nyaya mashoko amukutaura mutori munhu ari kupeshedzera zvinhu zvakashata ndimazoona vanhu ava vane vana 3 ichokwadi vane vana 3 saka kuti vana 3 zvona kuti vane nguva yakareba ndiarari andizve saka imimi kombilai naipfuma kumunhu ane mwana wenyu kwete kuti muti zvina mhosva saka mwana ngaachienda kumwe because uyo haana kuroora ndingaufungwa bebi hamuna ndafunga mucharodziura no ndosaka titi nyaya dzadzinovabereka saka ndakukuudza kuti ndatoshamisika kutoziva zvakaita sei zvakadaro zvinasingazvizivi ndataura nyora isire mukwasha nezvinhu zvamunoda kuti mandakwari mwana nazvo pano ndomuudza shamwari zvakada kuda haana kumbikana tsvagai kana aipo mubvunzei kwasha ichokwadi hakusi kunye vana 3 chokwadi asi hamusogara muiva muno togara muno chii kunetsa inini hakusi kuti handiri kuroora mari unoiwanawo kwei mapulans angu angati ndaifanira kungobvisa mari 2024 mwana wedu mudiki ane makore mangani kane 7 ko mokutanga okutanga ne14 saka makore mangani uchironga 15 years uchingoronga chii izvozvo mambo zvekuti inini aiwa panaya haisira tikutonga pa tikungorango kuonesa ichokwadi kuti waberekerwa vana 3 munhu akazvarwa nevamwe utadza kungoendawo kuti ndini mwana wedu izvozvo sekutaura kwandinoita mambo kukanganisika kwakazongokanganisika but urongwa hwangu nyangwe naye mudzimai ndandakaronga kuti gore ra2024 ndo pandaiti ndibatanidze bcause ndaipiwa mari yangu yelong service kukambani nechii ndikaona kuti mari ndikadaidzira kwatezva hazvichaita ndo pakabva pavhara kambani riyo zimbobvadi izvozvi mari yacho vari kutipa kashoma kashoma egore ra2024 saka izvozvi nyangwe dzimaiunganidza mari kuda kutimbotaura tikudaonesana chivanhu chirikubetesa ungaitawo 15 years here chigara nemwana womunhu
usingambopisiwa kutsvakirai kuno zvinovagwadziwa because paita munhu adiwo akuita zvaakuita saka vari kushandisira unotoziva kuti kune kumatare kunogadziswa nyaya handi mari yavabhadhira kudari kuno yaikwana kuvatota grade vanza matarira baba waikwana kuti baba ndini ndina mwana wenyu matimura amazowe mambizira here kuti anopesera masvakaii pa15 years vatitowa nemukadzi amai uindeko 15 years dete tachizi asi kuti zvinozokuemedzera tokuroregera tingonomuka yamukanobhadhira mari unoita ngaiwa mari muende ona kuti muri kugadza vanhu matatu maona baba vatouya vakatoteerera nyaya dzemuto atora kuti nyaya dzamurikuteerera panapa idzi munhu atisingatoziviwo neni kuti ndokuti mukatoya vakatoya vese vatova vanogona toauza kuti mukwashawo ndo pamutemo vanogona ngo vachikuziva kuti pamutemo hati kuziva wakumfana nechikomo ndozvo tiri kuti isusu patsika dzedu hedu zvinowanika kuti murombo munhu avigwa asina kufa unogona kundoone zviri kunetsa but 15 years womwana wamaita wanda tichatovaudza vakogumisa vakudana vaudza kwaita chiklema hatina hadi kurasa nyaya tikutaura nyamaya mai ava ndiri pachenambe kuti munhu wechikomba chedu maonero angu uyu chikomba chedu asi zvinonetsa kuti zvinotongobuda kubaita zvichikomba mamiriro amakaita kupinja imamusikazivi kuti pano vanhu navo amusikazivi kuti pachikoro pamuri pano munhu ari kutumira maswipuni makaona inini mai manje mukurima ndine vakomana vandaipa fertilizer vaindisira munhu vachiba pese pandovaisira vairo vapeka but pakaita munhu akandisira ameseji nanhasi handisitozivi vangu munoziva here kuti muri kudirwa mafertilizer mukuisa mafertilizer munhu kuti vanhu handizive ndiani odii nhamba dziya zvi ndobva anzwanisira meseji kai ndichakudzai pane payakaiswa kana yakutakura yakatakurwa munhu yaakandisira meseji zvakarudi pane ngoro yauya nemunhu dzakadai dzakadaizenyatabo chimanyamanya aimoga zvihatidi kuvenga mutsvage zvakanai akamutsa mota atine vava ovatamhanya masuspect atinavo ozvanhu andaipa kuti vaise fertilizer adzadziri tugutsi dadai so vanhu vasibatika toenda pamba pavo vasibatika mumwe ndisekuru vangu mwana vanzodema vanhu vasibatika ndivandaenda kumunda wavakarima vakupinda nerodi vana masaga aya akatoiswa kumusoro kumundo ari pasanga vakanangana munhu ivatatotoreka samoto vanhu mava vacho ndipatokambati ndopakatorati amasaga aka uya usiku aipapamba usiku akazoita azotakura nhasi nengoro yakadai saka vanhu vanopa munhu information ijero ikudaire akuda kuenda kunyama vanhu vanopa vanhu information variko nemuzikanwa kwamunoita pane munhu angaitikuzi mamungazvizi saka munhu iye ndi akaudza ivo havatoziviia asi makuina mutinoziva kuti anonangani kwezi vanhu akatokuonai nekuti matokudzwa makuya makapfuka zvakadai ndiye aiunza makotoziva umbowo wakazara munoziva here kuinda zvekuchikoro kwamai vanogona kutaura kuti mamusikagarika munoda here havasi vanoenda tatautotuma timu yedu kuno panogona vanhu kuti mamusikagarika kana kutozonosangana nezvakasiyana nezvo so tikuti uyu munhu uyu munhu akashata zita madana nemukadzi achiziva kutoti munhu mutimai
baba vari mwana unoona ngosati muzivo because amuri mwatiti atadzi yavo kuma muziva wega asi muri mwe saka magemu mai Game racho raputika kama ndio kuweza. ndatokumbira mwana kuda kudhirari munhu iyeye anofanira kubhadhara paramhosva kaakaita yakadii kumbirawo chichena kana uchiritezo kuti ndadambudzirai panzira sedare renyu matongero amunoita handikurambidzi asi inini zvangu kuti mukanganise mereji yevanhu kana kuti sekutaura kuri kuita baba kwokuti inini handina kubvisa mari, inini handingade kuripa nemumwe murume indisina kubvisa chinhu kunanatezva. Saka inini ndinongoti mambo demandisunungura mai ava vanogara chi nemurume wavo mutsva zvinozoripwa inini ndozoripa zvinozotaurwa nanatezva because hatingapari ini handiri kuripwa kana kuti ndimutongese namba dzake ndakadziwana kudhara ingade ndakatomufonera kana kumuvhitimaisa asi ndakati murume haana basa mukadzi wangu ndiye beredzi anoenda ikoko achichindisiya saka uri kuti kuti ini ndingoti mudzimai wangu ngaendomugara nasaidi saidi inini uchindisi zvinorevei tsanangura mazuva acho ngaanyatsokuda handichada zvemukadzi because mukadzi wangu ndamuona kuti ari kuita zvechinzeni koreone kune zvirwere izvene ndimutambira zvakanaka nditi takagara muti ndinofa kana kuti iye murume anogona kufungira kuti murume aronditadzisa arondishayisa mukadzi anogona kundibhogomora ndichizvifambira enda nditofunga kuti ndiwe kuharare mukana woyoka kana wawake hachatogona uye vanhu vanoda vakadza kuchengetana wangu regai vanogara vanochengeta Kasi makabereka kuichira takabereka vamuvana nekuti chii mambo ari kubvunza imi mambuya mutatipedzere nguva handina kutaura zvakawanda sekutaura kwavo sezvavareva kana vati havachandinga ndazvikora zvagwavana vatatu vanoda kurita baba vanozoya naye haungozvari woinda unoziva baba munhu hazarise munhu woinda munozoona tozoitaura yakazvimirira vana venyu vanarudzii alright pane kapfuma karipo akadzi kemukadzi uri kubhadhira vana vakadii hatichazotaura nababa kana vazoda kuti nyaya saka uri kuti hauchadi mukadzi anoti magariro aya mambo hauchada mukadzi here hama yako iri pano ndiani gogo nanini gogo vapi gogo nasisi ndo here vamafunga natombokupa nguva yekufunga chete kakuti tauri kuda muzukuru wangu achinechine ndosaka tati takupai nguva yekufunga nataura pachikuru chaipo kana muri kumupfurira hazvioneki haiwa mirai kana naivedei handisi kuti ndimi kuti mashoko enyu ataura mashoko echikuru ndiri kuzama da kubatsanura mashoko ataurwa nababa namataura chero mune zvinhu zvamuri kuona pakadai hazvini kana munoona muri kutomupfurira tamambazi pamataura patiri pano kana hatokuvengi hamuna kutaura saizvo munhu akatsama pamwe atoda kubatsira kuti chimedza kutsenga chake so tikuti isusu baba chindai kumba munovata chifunga chivata chifunga jamba wakiri kuya modzoka baba ndainoprepare nyaya yengwasha kana hachadi mukadzi musuwo tinova tangoipedza samara uchadako mukadzi pakuzvarwa kwakaita vana tangudiwa zvinhu zvakati hatisi kuramidza kuramba mukadzi
But kuti aushandisi mono vanhu mahara umusiya kudi tapedzera 27 totaura mababa ataura mashoko akanaka ekuti mabonga asangana mumwe ari mapauro